Makadi vantas. Ndakasimba makasimbere mukoma. Inini ndakasimba amenemi. Aiwa ndiri nani mwari wachiri kundichengeta. Shwa muri nani? Kana kwangu kupindura kwajera kwe vanhu vedu sizvanema kwangobvunza unoti aiwa ndiri nani. Kwa zvazvo kungoti chachiko chijero chekungoti ndiri nani asi nokoti ndiri nani nekuti nyange zvazvo zvakaoma ndiri kungochengetedzwa munyasha. Tinotenda. Chokwadi. Dambudziko ramina ravanzadzi rakamira sei uye rakatanga sei? Dambudziko ratinaro semhuri rakati kurei. Chikonzero rakatanga nekumashure kuzosvika patare. Ndikapiwa nguva ndogona kutsanangura. Nguva ndiyo yandakutokupai. Alright, tinotenda. Dambudziko rakatanga mukuchengetwa kwandaitwa inini especially namai guru, mukadzi wababa arizve sisi vamai vangu. Ndichichengetwa ndakakurira kwana mbuya. Ndakurira ndichigara kwana mbuya kwana mai vangu inini. Then kwakuzouya kumba kwababa vangu when I was 13 mai vangu vashaika. Then kubva ipapo ndo pandakasvika vachibvisa vasikana vese vanga varipo vebasa kwakutanga kuti inini ndinde ndava musevenzi. Ndakuita mabasa ese. Handibvumirwi kutengerwa kana hembe kana kuita chinyi. Ndinoenda kuday school vamwe vachienda kuboarding school. Ndava ndiri musikana webasa. Mai vaisvika pakuti handisiri ini ndakauraya mai vako kana wafunga kunogarika unonovakirwa 2 boys parinda ramai vako. Zvinova zvaiti ndaiti nyange ndichirwara ndinenge ndichiita basa. Zvinozo 15 years vakazondiramba vakanditiza vakandidzinga pamba. Vandidzinga pamba ndakazokurira from one house to another. Kwana tete, kwana baba munini, kwana sisi nenhau yekuti ivo venge vasingandide ipapo. Tikamboenda kurural camp kumapurisa medu mamutare imomo tichifungidzira kuti dambudziko richapera. Vemutemo vanoti mwana achiri mudiki zvigoni kuti anganzi ibva pamba. Ndo patinodzokera zvekare paya. Ndadzokera paya chikonzero chavaindidzingira pamba ndechekuti ndakanga ndava kuona zviri kuitika. Ndo pano hanzvadzi dzaiuya ndina hanzvadzi 4 nguva yacho pempa chine hanzvadzi 2 nana sisi 2 kuita 4 vakanga vakashaika. Saka vaiuya vachindibatsira basa. Vanhu vekuti vaiuya vachimuka basa rese raitwa nechikafu chatosetwa patebho. Pakazomboya vamwe mbuya vakauya veku 30 miles vachida kubatsira. Mbuya vavo vanosvika vachiti musanetseke. Vana venyu vari kuuya vachibatsira munin'ina wavo basa nekuti vari kuti mwana wababa wedu ari kutambudzika. Ndine imwe sister yakazonge yaguma kushaya nguva yacho iyoyo. Yaitambudzika kwazvo yaitwa ikati idyei nyangwe nana sisi vachifara iskonzi tiri kufara hedu asikana asi mwana wababa wedu ari kutambudzika. Saka ndivo vanova vakainitiata vamwe kuti handei tinobatsira mwana wababa wedu kuita basa. Saka mukubatsirwa kuita basa nekuita sei pfungwa yamai guru yakati regai ndimudzinge nekuti munhu akuona zvinhu zvedu zviri kuitika panapa munhu unozotifumura. Ndokudzingwa kwandakaita kwakubva ndakurira ndamumharaini. Then muchidimbu ndakazonge ndawanikwa ndakugara nemurume wangu. Ndo panoti vanhu munonetsana mudzimba tanetsana. Then baba ndo wakakola for a separation. Vanofonera mukwasha vakati endai paseparation. Wafonera mukwasha kuti endai paseparation. Zvinozowa zvamunhu uyazotunza kuno kunasi. Ndinodzokera kumba. Ndadzokera kumba ndinovaonesa baba namai. Ndikati nyange mwana wenyu ari wrong, nyange mwana wenyu akatadza. You try by all means kugadzirisha musha wemwana wenyu. But imimi makundikana sewabereki wangu kugadzirisa musha wemwana wenyu. Manditi ndidzoke zvakanaka saka ine ndakuchigara pano. Zvese zvandichada mani dzangu muchaprovaida nekuti imi ndimati ndidzoke kumurume. Ndinogara. Ndo pandakaudzwa nerimwe roja repamba zvikanzi wakamboenda here kwaodzi kuna mbuya variko vanobatsira. Ndakasvika kwaodzi kuya pane mbuya vanonzi mbuya tsingano vanobatsira maodzi. Ndasvika kwaodzi vanonditi ndipei senemu yenyu nemutupo wenyu ndigone kukubatsirai. Ndinotaura senemu yangu nemutupo yangu. Mbuya vayo ndo vanoti mutupo senemu yauri kutaurai. Pana baba wakamboya pana paunopinda Methodist vanogara kwenyu kwana Zimunyoko. Wotokutaura patinogara paya. Zvikanzi ndiani wako unomuziva here? Ndikati ndibaba wangu ndine last born yawo. Zvikanzi baba wako akarema. Pavakauya pano ndakavati ndisati ndakubatsirai uyai nezvidhoma nezvikwambo zvamuinazvo kumba kwenyu. Nditange ndazvipisa ndozokubatsirai imi nemhuri yenyu.
ndopa wakaenda havana kuzodzoka wakaenda wachiti wanouya. Asi pandakazotarisa ndichitaura nevadzimai vanotituma basa iri ndakaona kuti mudzimai wavo akati isusu hatingasarendi zvinhu todzoka mukutambudzika. Kwakubva tagara kudaro mbuya waya wakabva wazo handina kuzofarira kubatsirwa navo sinzi venga vakuningirika pandatodzokera kumba handina zvandakashandisa zvavo. Ndadzokera kumba ndagarisika pamba. Saka ivo vaita basa rekuendako wachidzoka wachidzoka. Wanichizoti mumweni musi vanobuda hanzi tikuenda kunotenga mishonga. Wabuda wachienda kunotenga mishonga. Ivo vakanga vasikuenda kunotenga mishonga asi aive nzira yekuda nayo pamba. Wanobuda apa 3 days ago watotenga mishonga wanoenda kwambuya waya. Wasvika kwambuya waya unoti isusu hatisi kukwanisa kurara, hatisi kuchakwanisa kuita chimwe chinhu. Zvino isusu hatisi kuda kusarenda zvinhu. Asi isusu toda kudini? Toda kungoti tipiwe mushonga wekuti tikwanise kurara zvinhu zvikwanise kumboita stable. Mbuya waya anoti tengai masarenda zvinhu zvenyu, vanoramba. Ndopo wanopa mbuya waya 200 US wakati titire zvinhu zvekuti zvinhu zvedu zvive stable. Then ivo vapa mbuya vaya 200. Mbuya waya vanozibva wandifonera vakati vabereki vako vabva pano, mai vako vengu vasinopfeka dhirezi repepere. Ndikati hongu. Baba vako vengu vasina trouzi rekaki here nehafu bhachi yekaki nesheti yeyellow. Ndikati hongu. Zvikanzi vabva panapa watonipa 200. Wati ivo havasi kukwanisa kurara nekuita sei. Ndopa vanoti ivo mbuya dzingano vakati ndavapa zvinhu zvandavapa. Zvinhu zvandavapa izvi ndezvekuti ivo vasakwanise kudini? Vasakwanise kuita chimwe chinhu. Asi ndavati vanomuka usiku vachizvikusha around kuma 12:01. Usarare iwewe. Then around 12:01 ndisina kurara. Ndakavatarisa from the window rekubedroom. Vakabuda vachitendera vasina kupfeka. Ndikatombovatora mavideos nechinchini. Vabuda vachitendera vasina kupfeka. Yakazova a constant thing yekuti vakanga vasingarari. Nhasi umwe arara musitting room, umwe anorara mudining, umwe ari pasi, umwe ari pasofa. Havasi kuchakwanisa kurara mubedroom mavo. Wakutiza mubedroom mavo. Wakuita zvinhu zviri weird, nyoka dzakungoonekwa every day. Wachiti kitsi dzinotobikirwa special meal yenyama, vamwe vanhu muchidya mavheji just because kitsi dzinofanira kudya zvinhu zviri right. Wotoshamisa kuti kitsi dzinopiwa chikafu sei, chikafu chimwe chinosiiwa chiri mukitchen chiri mupantry but makuseni munomuka musisina. You could see kuti chadyiwa nani asi nyoka dziya dziri kudzika dzichidya. So ndo zvinhu zvakava zvichinetsa ndichitaurawo nasisi vangu, ndichitaurawo nehama dzangu kuti pandaenda paseparation ndo zvinhu zvandiri kusangana nazvo. Kozoita 3 weeks back kwakauya mumwe murume, auya murume uya vanotaura kuti ndewe ukama. Vanenge vaitaurirana zvekuti vakatombonoripotwa nenhau izvo zvekushonga zvavo zvekuroya nekubata-bata. So ndakazovaona around kuma 2 AM wakafungidzirwa kuti inini ndarara. Wakasvika kuma 12 wachitaura around kuma 2 kwakubva wabuda. Kwakuenda tikasvika pamba patinogara isusu. Pane mubhambu iripo panze pegedhi. Vabuda pambambu paya wari kuenda unotaura nechinhu chavo wari pambambu paya. Then ini ndakabva ndabudawo ndakapfeka zvitema. Paya nechimurume chipfupi chavane ndebvu. Saka ndakabuda bva ndanohwanda pagwati. Nguva yacho handinombozvifunga kuti kana pane shato kana kuti pane nyoka. Ndakanga ndisina tochi. Nemhaka yekuti ndakatya kuti ndikatora kana tochi yekuti nditore kana video kana picture kana chinyi vanobva ona light. Saka ndakanga ndakangohwanda pagwati paya. Kwakuteerera conversation yavo yese vachitaura nechinhu chiya. Vanoti kune chinhu chiya chinoti iwewe waifanira wakandipa ropa iwewe May unoya achitanga. Sei vanonoka kundipa May 2022. Yes. Ivo vanobva wati zvikanzi ndine mwana wangu akadzoka. Saka mwana iyeye ari kushaisha zvinhu zvangu zvizhinji, ndikushayiwa kuti ndinozviita sei. Chimbondipa nguva kusvika August. Chinhu chiya chinoti hapasisina nguva. Nguva yandaukupa yaye kubva zvino kusvika May achipera naJune handisi ndimbokupi kusvika August. Ivo vanoti zvakanaka regai ndigoona kuti ndichaita sei. Asi mwana uyu ari kundinetsa, hamugoni kuti mundibatsirewo here. Chinhu chiya chinoti mwana wako anonetsa kuti ndikasvika na 12 ndosvika achinamata. Ndikaenda kuma 2 ndosvika achiimba, 3 anenge achinamata. Kuti ndizoti around 4 kunenge kwatoedza ndonguva yanorara every day itori routine. Ndikamusvikira nguva zhinji anenge achinamata. Saka ini handingamukwanisi. Iwe dhilane mwana wako wega, chandinongoda iropa chete. Ini ndo pandinobva ndichiona kuti wapedza nyaya dzavo, ndo pandinobva ndahwanda ndichidzoka mumba ndichipinda, iwo wachidzoka wachivhara dho wakuonekana nemunhu wauya kurara.
ndo nyaya inozova yakasimudza kuti nditaurire kune vamwe wangu ndikati muri kuziva here kuti pakati pedu pane one ada kutopatwa nekuti vari kutotaura nazvekuti vari kuda ropa May unoyu kana kuti June. Saka zvinoti kubva nhasi watiri unoyu kusvika kupera kwaJune pane zvinenge zvaitika pakati apa. Saka vamwe wangu manje mukunzwa kudaro nekuita sei ndo mukuzoti aiwa hatichatogari wakafa wakakwana haticharambi tichishota zvekare. Ndo nyaya yakazotiuyisa kwaAnditude kusvika tapano pasekuru Kanengo. Ngatidzokere kumashure. Mati pamaikura pane zvamaiona muchimwana zvii zvaitika ipapo? Paita munoona sekukura kwandakaita ndine vanasisi vengu ashayika. Pane umwe wacho aishuta fodya maita escenario yekuti ukamukochenda kutoilet usiku kuma 1 waiona munhanike agara padisplay akabhara 4 achishuta fodya. Mascenarios akatomboitika zvekuti ndakatombotaura natete munhu wausingazive zvekuti iwewe fesi yacho inotowa yakatowaida zvekuti haugoni kuiziva. Pandakadzoka incident yakatomboitika kakawanda. Tete vakanga varipo, hanzvadzi yababa vanotoiwitnessa vakati iwe mafambiro awaita nekudzoka wasvika kutoilet herewe? Ndikati kwete tete. Zvikazine mhaka ndikati hameno zvandaona padining. Zvikazovaone ndaona munhu mutsvukutsvuku asi enga akapfeka night dress yepingi akabhara 4 achishuta fodya padisplay rewhite riya repakati. Inoona tete hakuna umwe sisi wako ndo akafa, wakatanga kufa uya ndiye aishuta fodya, ndiye awaona akagara. Zvikanzi hausiwe wega wekutanga kumuona, vanhu vazhinji vaingomuona. Saka hazvingaiti chishamiso. Vamwe vazukuru chaivo pavaitouya vaitozvionawo izvozvo. Even kuseri kwemabedroom edu isusu kune big veranda ririko. Kwaita noise kunga kuri kutambwa bhora. Mukada kuteerera seri kukamuka round kuma 12 1 2 kunenge kuchita noise kunga vanhu vari kutamba bhora vachitotambidzana nekuita sei kuchita noise. Muri kana kuti hama dzako dzafa vangani? Hama dzafa dzakawanda asi ndichitaura kune vana vababa vangu wafa i5 nevakadzi vavo. Kune vakomana 2 vakadzi vavo vese vakashayika, then vasikana 3. Pavasikana 3 umwe wacho nemurume wacho akashayika. At the same time vamwe sisi wangu ahombe murume wavo akashayika futi washirikadzi. Saka muchifamba mainzwa kuti chii? Nekuti kana vanhu vanyanya kufa zvakaita seizvozvo dambudziko iri munoona kuti ngatimbofambai. Pataifamba pega pega tainzwa kuti ndibaba nemudzimai vavo wavainaye. Baba venyu vane business? Vaimbova vaine business kare vachiri kushanda, iko zvinezvi havasisina. Vanga vane business richi? Vaiva nebottle store. Rainyatsofa here zvekuti mashure munge mimapera kudai? Raifaya nguva yacho zvishoma zvekunge munhu ari kusanganisa neropa nekuita sei zvaidaro. Ndanzwa muchiti makasiyana nemurume, ivo baba vakabva kuti aiwa siyanai. Imimi nemurume mainetsana chii? Takanga tanetsana zviya zvekuti munenge manetsana mumba. Ndiri munhu aifarira church stereki. Then murume wangu munhu ekuti enga aipinda Anglican kubva wachikura achiti handifariri zvechechi neno yekuti mapastors handimatrust nekuita sei. So ndo issue yatakazova tichinetsana. Then baba vanoti iwewe dzoka kumba. Wakatomufonera wakati chimboendai paseparation kuti musarambe muchinetsana nekuita sei. Then vataseparata since last year November. So ndakanga ndiri kumba kubva ipapapo pese. Ndo pakuchizosangana nezvinhu zvekuti vanhu ava havasi kurara, vanhu ava vari kufunga kudai, vanhu ava vari kutorongera mhuri kudai. Saka kufunga kwako chakaita kuti baba vati dzoka kumba wasiyana nemurume chii? Chakati baba vanditi dzoka kumba inhau yekuti baba venguva kuona kuti zvinhu zvavo hazvisi kuchaenjoya zvakanaka, nenhau yekuti muzukuru wanga wamboisira zvinhu zvavo kuti zvishande akanga aenda kumurume. Kwakuchiona kuti muzukuru zvaenda kumurume zvinhu zvangu izvi hazvisisi kuchaona pekuti zviende kana kuti zvekuti zvishandise. Ndopakuona kuti hakusisina mumwe, regai tidzose uyu tiite kunga tiri kuitira zvakanaka kuti chimboendai paseparation. Ndopakuchindidzosa kwawakaita. Saka kufunga kuti zvinhu izvi zvinoda kuti iwewe uite zvekushandisa semukadzi kana kuti? Hongu. Baba makambotaura navo? Kakawanda.
munotaura nawo kakawanda baba haonai zvazviri kuita zviri kudai titori nemarecords andaitovarekodha baba haonai zviri kudai nekudai baba vanenge vanonzwisisa unotozwa chitaura kuti neni mukadzi uyu handinetsa nevana vake vaitoda kutondiurayawo vanototaura masinarios hopo asi dambudziko rina baba wedu nderekuti havadi kuti tifambe pamwe chete navo semhuri ndo dambudziko ratinaro navo. Kufunga kwenyu sei vasingadi kuti mufambe? Vanoziva kuti zvinhu zvavo zvinonobatwa tiripo saka vasingadi kufamba nesu. Saka uchitarisa upenyu hwababa wako iyoyo vane mari yekutoti ingatoshamisira here kuuraya vana vavo vese vavakauraya? Zvekuti mari inoshamisira yekuti ingatonzi inoshamisira kune vanhu havana, but yavo ivo yekuti vanokwanisa kuita zvavanoda nekurarama life yavanoda wanayo. At the same time imhiko dzavakanga vaita pamwe vakanga vasingazivi kuti ndo zvazvichaita, because ndinorangarira pakambofa mukoma number 2 vakarwadziwa zvisingaiti nekuti mwana wawaida mwana wemukomana. Saka munhu wekuti anga asingazivi kuti mhiko dzake ndo kwadzichaenda, at the same time achiterera the influential yemukadzi anoti uraya vana vako. Saka mukadzi paiti uraya vana vako haana kuzoziva kuti mhiko idzi dzichaendawo futi nekuvana vake iyi. Okay. Baba vangani vakadzangana? Kandana vakadzangana? Baba iko zvino ane mukadzi umwe chete iwo maindini iwawo, but mukadzi wavo wakatanga kuroora ndo mai vari apa vakaita vana 5. Vakafa. Vana 5 kwasara 3 vasikana, mumwe musikana nemukomana ndiwo ndataura kuti mukomana nyanyodiwa nababa akashayika. Then nemukadzi vemukomana yeye akashayika, nemurume wemusikana akashayika. Then sisi first born yemumba mama yavo murume wake akashayika, yashirikadzi. Ngatimubvunza kuna mai. Amai makadini? Makadini. Ndimi mudzimai wemurume watiri kunzwa nezvake? Handini mudzimai wemurume iwo. Chimbotitaurai muchitanga kusangana nemurume wenyu, upenyu hwanga hwamira sei? Upenyu inini ndingati kutanga chaiko ndakatorwa ndiri pachikoro, ndichitonga ndiri kuchikoro, tichibva tandozorekera. Kwabva ndaroorwa, kwabva ndauya mumusha. Sezara anga arimo, amweni angu anga arimo mumusha imo. Asi ndirimo takagara, murume wangu akati angaiti chogara parusabe. Zvedu ndakaenda parusabe, tikagara. Ndikabereke mwana wangu wekutanga musikana. Ndikazoda. Right. Takaita imwe nguva yatakasangana mupaseji naiwo mai vari kubva bedroom kwavo, ini ndikubva kubedroom kwangu, because bedroom ravo riri kukona kwavo kune bedroom ravo ndo kune matoilets nemabathroom, iwo mavo havo mune insuit. So ini ndichibva kubedroom kwangu kukona kwabva tadhumana pakati padhuze nedining up, ini ndakutosvika kutoilet, ivo vachangobva bedroom mavo vanotonditi ko iwewe urari une tini nei? Ndikati ko mimi muri kuenda kupi? Zvikazi hauna kuzwa mbafa here kunzo. Ndikati yo pavhenga rega ukurepa ine bedroom suit yamakapfeka musina kupfeka muri kuenda pi? Vanga wakashama. Wangu wakashama. Ndikati tibvirepo pindai mbasi shaira bata kana. Tipindirai mumba. Kwabva wadzokera pakati anoenda zwa ngati pavhe munoendera musina kupfeka, iyo imbabva rudziya munoendera musina kupfeka. Wanodzokera, ini ndinokontinua kuenda kutoilet. Ndakontinua ndo toilet ndinodzoka. So kubva ipapo ndichienda kumba nezvandainzwa zvichiitika pamba, nekuvaona vachifamba vakashama, nekuvaona vasingarari, vairara musitting room. Umwe muchitomboita pazise kuti ko vaenzi vakati gogogo makuseni makarara umwe vanoti kudini? Ndopengwa kuti pazise kuti wakarara muya vanomuka na 5 am vochienda kunorara kubedroom kwavo. Saka waiti wakarara muya hawarari usiku uya wese, waitozwa even baba nemarekodzi andavatora kuti ina handisi kurara, handisi kukwanisa kurara. Saka ndo pandakatoona kuti zvinhu zvizvi zvinenge zvakunyanya kuwanetsa, but vanhu vaya vasiri kuda kusarenda. Ndofunga muko wavo, on my own understanding, ndakati ndofunga muko wavo wakanzi mukasarenda munobva mafa, nekuti chavari kuramba vachishingira kuti havadi kusarenda despite kutambudzika kwese kwavari kuita chinhu. Okay. Kana muchiti havarari mubedroom mavo, varingi vachiti sei? Mubedroom mavo mune zvirimo. Nenhau yekuti ndofunga vari kutiza izvozvizvi zviri kuda ropa zvavasi kukwanisa kupa ropa. At the same time kune vamwe vaisimbouya vachibatsira nekuita sei. Kubedroom kwavo kune hari iriko kuseri kwenhingirikini wakuenda kumatoilets. Pakona papane karumu karipo kanogara pfuti dzavo nechinchini. Mubedroom mavo mune hari irimo hombe yakadai soni ine ropa, ndoyekuti munhu akaurayiwa
ropero rinenge richipinda pasaidi pacho pane bakatwa hariya yakasungwa nejira dzvuku pakati. Saka there's a scenario yekuti pane mwana watete akatomboshaika kumusha, vanhu vese vachifamba before kushaika kwabamunini kuzoguma kushaika pawakadzingwa pa, vanhu vese vachifamba mumusha wakanzi ningirikini izvezvizvi tikaenda kumusha kwenyu nekuti iwo ndiyo mukomana mukuru baba kazi zvamuri kuchema kuti mwana ashaika mukaenda kumba kwamukoma wenyu avo munotosvika izvezvizvi kutori ropa ritori fresh riri muharumu harieneke kutori neropa riri fresh, ropa remwana wenyu ritori muhari izvezvizvi kutaura kunoko ritori fresh. Saka kurara ikoko kunenge kwakunetsa kuti vanhu vaya vanenge vakuuya here kana kuti at the same time pasi pemubhedha wavo panonzi pane hari chimbiya chiripo chihombe chine tuzvigunwe twevana vacheche netuzvigunwe twehuku. Mochishaziva kuti huku idzi isusu tikuti tikauraya huku tiri kubika, baba vanodya ndiwo vanotodya mucharo chadzinenge vakadya nzondora imwe chete, mangwana acho vanotodya futi imwe nzondora yacho. Nzondora dziri kudyiwa saka dzinozobva dzirunga dziri muchimbiya ichi dziri kubvepi. Uyezve isusu tuwana tumoko twevana utu turi kumbobva kupi, turi kunzi tunogara twuri fresh. Saka zvoreva kuti ndofunga pane zviri kuitika mubedroom avo imomo maererano nevanhu vavakauraya vanenge vaakudzoka jutu muko yavo kushaisha kwavakaita. At the same time vari kutiza avo vari kuda ropa ava nekuti nguva yavo yekuuraya vanouraya from April kusvika pana September because sisi vakatanga kushaika vakashaika April then mukoma bva washaika September, patazoti vamwe sisi vakazoshaika June then mukoma bva washaika September, vakwati vamwe sisi vakashaika futi April nevarora vakashaika ava. Saka zvoreva kuti ndo munguva yavo yavanouraya from April kusvika pana September. Iwewe semwana wakambezera kutaura kuti navo kuti baba matipedze because ndikuona kuti chivindu unenge unacho uchikwanisa kuona vachitaura nechikwambo aiwa kana baba wako unokwanisa kutaura navo. Ndakatotaura navo ndakaapproacha on another day ndikati baba ndoda kutaura nemi, then mudzimai wacho sevanhu vamboita kupopotedzana nekuita sei havana kubatikira. Ndikati saka toendepi kwakakusunungukirai? Baba vanoti ngatiende kuorchard, pamba pane orchard iripo tinogara kuorchard kuya. I was recording him ndichitaura navo ndikati baba muri kumbozviona sei, munobva sei muchiwa selective kuwana kuti ava vari special stereki ava havasi special? Is there anything secret chiri pakati chamunoda kuti taurira sevana pamwe chatisingagoni kuti tizive but mukatitaurira tinoziva? Vakati hapana, zvinonetsa ugoni uzvinzwisisa nekuti uri mudiki. Ndikati baba hakusisina mumwe munhu mukuru achauya, kana matoona ini ndatokwanisa kuuya munogona kutaura nini. Ndikatoti the other thing chandoda kuti tinzwisise baba ndichokuti imini sinzi musingawirirani nevaningira venyu nehanzvadzi dzenyu musiwa munomuka makafa imimi watinozomboendera tichiti ndibaba ndiani. Tinoda kuti tizonzwisisa kuti tikaona matambudziko kana kuti tikaona zvakanaka zvatinowana kwatinoenda tichinoti baba ndiani, kana sekuru watinoenda unoti sekuru zvinhu zvatiomera, sekuru chakati chinoda kugadzirisa zvikazi munozviona ndafa, tikataiwa watimiriri kuti tione mafazve toda kuti tione muchiro wapenyu. Ndakatombotaura izvozvo ndichitotaura hanzvadzi yangu mwana wamaigura walast born yavo iripo ikati asi tete moya nepoint, ndikati hatimiriri kuti mufe tinoda kuti tione muri chinyi muri wapenyu. Baba vanoti iwe haugoni kuti uzive, unoziva here kuti inini rimwe gore ndichiroora mai ava handina kuziva kuti wakaipa kutaura maiguru wawainawo, ndaitoa rekodha nemarekodha yacho ndinawo, handina kuziva kuti vakaipa. Ndakazozviona ndagara, asi kuti uchabudamo hazvigoni kuti ubudemo. Dambudziko riripo nderekuti tezvara washaika, kutaura sekuru wedu baba vana mai vashaika vakabata vaive ng'anga huru kwazvo kuSouth Africa vachiita zveulaita nekuita sei. Saka washaika hanzi patinoendako kurufu takasvika zvikanzi torai zvinhu zvababa venyu, torai zvese nezvinonetsa zvacho torai nekuti zvizhinji zvacho zvichazonetsa.
ndikati imimi baba muri mukwasha sei makatotora zvinhu izvozvo mukade makati ini handigoni kuti nditore zvinhu izvi zvatezvara ndiri mukwasha nyangwe nezvamunoda kupa mukadzi wangu handina chandinoda kuti mumupeba nekuti inini ndiri mukwasha mumusha muno handigoni kuti nditore chini zvinhu izvi zvikanzi haugoni kuti uzvinzwisise nekuti mai vako vanoti vakatanga kutaura havanyarari ndikati imimi zvamaiona kuti vanotaura dai mainyarara zvenyu pavanozonyarara payapaya mukadai maingoti I am still the head of this family ndiri baba whether ukanyapipira ukanyadini asi zvandataura ndizvozvo hakuna munhu unopikisa my word is fine ukana ndati ichi hachiti hachitoiti but imimi makagara maiwa soft from the beginning at the same time ndakuunderstanda kuti pakambouya mwana vatete mwana wehanzvadzi yemurume wenyu ane problem achitaurira kune mudzimai wenyu kuti tete ndaita problem murume ari kudai nekudai anozi wakapusa iwewe kumba kwenyu kumareni kwenyuko hakuna imbwa here anoti dziriko apa ndakawanda zvangu ndakamira mupaseji zvikazi enda unotora kambwa kasati kasvinura ukakatora ndine zvandichazokupa wonobikira murume wako hauzombofe akataura futi chese chaunenge uchitaura iwewe inenge iri yes inini ndinoona kuti pano ndikazikwa kuti ndikaonekwa kuti ndiri panapa ndinobva ndadzimwa ndinonyawaira ndinobva ndabuda ndobva ndaenda ndikati baba munoziva here kuti ndakazvinzwa wachitaura nemwana wanjodzi muchiri kurirangarira musikana wechikuru anova mazera aathletics akagara panapa anonzi tendai zvikanzi hongu ndikumurangarira atoku South Africa ndikati ndakavanzwa mai vachitaura mashoko iwawo saka zvinobva zvazitipa muono mukukura kuti saka baba ndo zvawakaitirwa nekuti mai havangapi mumwe munhu advice yekuti ita kudai iwe asinombozvitrai kutaridza kuti wakazviita zvikaita saka wakupawo mwana wanjodzi yavo kudini kuti ita izvozvozvo saka baba munhu akangokura ari mukumbunyikidzwa marriage yavo yave kumbunyikidzwa kuti baba vanotongwa nevana vamaigurawa nekuti vana vamaigurawa on one time akatomboti umwe wacho wekuzogumisira ushayawo akati birthday rangu inini ndipei stand baba wane piece of land zvikanzi ndipei stand baba vanoti iwewe how special are you wana nemawandiro amakaita iwe wotoda stand wega saka umwe neumwe akaita birthday ndikamupa stand ndinosara ndichine chinhu here anobva aba mapepe stand haya aida kutengesa stand namai wake kuti wakwanise kuti watize watotoresa wana wavo wese mapassport nechinyi baba vanobva vazozvibata munhu uya unotenga stand uya akasvika uya pasina anosvika achitaura pashopu paya kuti inini ndoda kutotenga ningiriki ndatoya nemari itorimo mumota umuchini zvinonzi baba wacho ndiwo wataurana nababa wacho vanotaurana paya baba vanoti iwo hawachataurise kunge wasi kuzviziva vakati zvakanaka hino musikana uya hapoba unozouya auya baba ndopaunokwira kubva kwamutare kuya kuno kuGwarari vanosvikira kumba kwasisi vasvikira kumba kwasisi vanosvika vanotaura vanoti asi apinda nemunin'ina wako ika manje kwatambira kunonyudza haafi akararama bakada kutamba neni zveshuwa havasizoita 2 weeks akabva afa saka zvinhu izvozvo zvakanetsa kubva kudhara zvekuti baba waitotaura kuti iye wekuzofa iye akagumisira kufa akambonga akarorwa kukadoma vanotaura vachiti mai mukadzi wavo ndiye akamubvisa pamurume akati uya umwe wacho wekuAmerica akabva kuyo aitonzi aita kosi yedoctor vakamuti asiye nenhau yokuti wenga atoreswa mapepa nechinyi wakuda kutiza kuenda kuGermany saka mai wenga wati kune uyu iwewe nevamwe avo chifanotungamirai inini kana ndapa mapepa ababa eprazi ndatengesa prazi ndochizotera nechinyi nemari then baba kwakubva wazvibata ndokurega kuenda kwawakaita uyu ndokuzogara muno muZimbabwe kusvika umwe akabva azotanga kufa saka baba vari kudzoka mascenario ese wachimataura kuti ndiri kumaziya hangu even nyangwe nekundibikira kwawakaita nen'anga yavo yechichawa yavainayo nekuba kwawakaita 1600 yangu munomu ndotoziva nemunhu akaiba nekuti waida kunobhadhara n'anga saka kutaura kuti munhu uya aitwa over challenge nemukadzi kuti zvese zvataurwa nemukadzi anongoti yes ukama hwababa nevaning'ina nehanzvadzi yavo havana ukama hwakanaka vanotowanongedza vanotowapumawo havatodi nyangwe isu tikaendako nenge zvingozi vana wemuroyi kukafiwa kana kuti kukaitwa mapati nawo kukaitwa kana michato yakunzi strictly by invitation isusu hatichainvaitwi zvinonzi vana wemuroyi vanoziyana nababa wavo ende muri vana vevaroyi saka isu hatichadikanu kunyange kukaitwa marufu nendiro munozimisa bata mukada kuti mubato ichi inozi vana vevaroyi ngavasabata munenge makaaisondoitwa kwenyu menga ko ukama nedzimwe hama dzenyu dzisiri ana baba mudiki baba mukuru kana natete vana vavo makamira sei
vana vababa nemukadzi uyo vasara nevaviri vakomana chete nekuti vasikana vaviri vakashayika. Hatina ukama hwakanyatsotsaukana zvakanaka, asi vamwe vese vana vamamava nenini nevamwewo vana vababa vekunze tine ukama hwakanaka, tinotaudzana zvakanaka, ende mukatotoona mofungidzwa kuti takaberekwa namai vamwe chete. Okay, ndikuona iwe wauya namai vako pazuva ranhasi, chii chamuda kuti chiitike kuna baba nemurume wavo zvakare? Ite tinomba kuti murume wavo kutoti vakasiyana, muda kuti mubatsirwe sei? Ini chishuwo changu semwana kune vabereki vangu, mai vangu uye nababa vangu, chishuwo changu ndechekuti baba vatorerwe zvinhu zvavo zvavainazvo zviri kutipedza zvipiswe. Baba vasarende zvinhu zvavo zvese, uyezve vagone kusunungura mai. Fungai kuti mai vakasosiwa kare zvekuti kubva pavakasiwa 1970 vachipita mwana wavo wekupedzisira kungade kwakatoitwa kana dzimhanza dzimbiri kumashure, asi mai vakabva vasungwa zvekuti havagoni kana kuona mumwe murume anovada kana kuita sei, vagone kuvasunungura vasavashuvire zvimwe zvinhu zvakaipa. At the same time, chishuwo changu ndechekuti iye mudzimai wavo uyu wekutora from shamwari ari girlfriend yeshamwari nekuita sei, toda kuti understand azive kuti isusu tiri vana, akasvika pato nevana venge varipo kare, saka ngaazive kuti we are still one family, despite kuti vana vekwamai guru kana kuti vekwamai dini, but we are one family, nekuti murume wavo ndiye akada kuva nemhuri yakawanda. Okay, taurai, ndaona shungu dziri. Inini ndinoti kuenda kunganani mukadzi ungaende kusha kwake, ndakaende kwangu, ndiri kwangu ndakakotsora zvekuti nanhasi ndakabve mimba, nanhasi ndinokotsora. Ndinozwi handikoni kusvika ndinokotsora. Ngaaende, ini ndakaende, ariyo andidzingisa, ngaaende kumba kwake. Ini handichakana kuti ndikuchatawo ndigarawo nemurume ndinotya. One other thing musati maenda kuna mai guru, ndinokumbira one other thing. Tinokumbirawo kana social media kana chinyi, even imimi kana mine vanoita ma-DNA test, nekuti baba vaigara vachitishungurudza zvakanyanya vachiti mai venyu ava vaihura nevarungu, ivowo varugo vaihura ofti nevanhu vatema. Saka zvatakuda isusu takuda DNA test, tizive kuti chaiye ndeupi neasiri chaiye, nekuti maybe pamwe zvavakaipa zvavari kutiitira vari kuita nekuti vari kuziva kuti havasiri vana vangu. Ati tinyatsozwisisa channel yacho kuti wavo chaiwo ndewapi nevasiri wavo chaiwo ndewapi. Saka kana sekuru Kanengo wachinge wapedza kushanda basa rawo watibatsira, tinoda kuti ve-DNA test ndo inonzi part 2 yacho. Ve-DNA test wobva wasvika pekarepo wobva watibatsira, tese tobva tangogara tasununguka taziva kuti family ndeipi neisiri family ndeipi. But DNA test yakaipira zvekuti pamwe wewe nasisi wako munofunza kuti muri vana vababa vamwe chete, pamwe amai ndo vakafamba. Aiyo, izvozvo ngazvingobuda pachena, hatina problem nazvo. Kana vari mai vedu vakayanikirika, tinongogutsikana kuti mai vedu takutochinja sei nemutapisa kwana mai. Toziva kuti uko hatisisiripo, hatina problem nazvo. Hamumbotya kana? Ndiye chete murume makaziva. Handina. Ngazviitwa. Handina. Okay. Right. Master, don't go to the master. Alright, mazi, tandichajama. Mirandu, tsamba yakabata watiri kubva kupi? Yakanyorwa nababa wachinyora ku First Family. Okay. Yakanyorwa nababa venyu nyakubereka. Baba vedu nyakubereka. Hanzichi. Wakanyora mazita kubva kumukuru wana va maiguru. Wakanyorwa ne arrangement yawo kubva kumukuru zvichidzika. Saka ndichajamba pemazita ndotanga kuwerenga pasasi pacho. Zita ramai ndo rakawa pasi, mazita evana vese vari 5 ari kumusoro, then ramai ndo rakawa pasi nesenemi yawo. Tichizodzika pane zvawakanyora. Kurambana nevarume vavo, kurambana nemukadzi vake, kuputsika kwemisha yawo wese, vagare vachishupika nguva dzose, vari pamabasa ngavabude iko zvino. Aive mazwi akanyorwa nababa, vakaisa mumwe nayo majuru. Vaisa mumwe nayo majuru, pakazoonekwa tsamba iyi, number 2 iyi nenumber 4.
mazita awo akanga adyiwa ndio wakabva wafa wacho iwawawa. Ko vasara vacho vakamira sei iva? Vasara wacho uyu chitarisa zvakanyorwa nababa kuti zviitike ndo zvakaitika nekuti uyu wekutanga uyu murume wacho akashayika ishirikadzi. Wechipiri ndiye arapo uyu first marriage akatombosiya izvezvi mumarriage mavari ya second marriage. Wechitatu uyu arimo marriage yake iyoyo yekubva pakutanga asi zvinhu hazvina kuita zvakanaka akagara seakamira. Iwewe uripo ipapa? Inini handipo. First family yakanyorwa musha wamai yakatoya nen'anga tsamba iyi yakanga yapigwa yazvipiri. Saka muchiona zvese izvi yenge yaguka nekuita sei. Saka kwaive kujoinidza kuti tiite macopies kuti umwe neumwe mwana azoita kopi yake. Saka takambova konfuranda baba wakabvuma netsamba iyi. Wakabvuma nekuti zita ravakanyorera tsamba vakanyorera mudhayari rekubasa vachiri kubasa. Saka newriting yavo tinoiziva patava konfuranda wakazvibvuma zvetsamba iyoyi. Asi mashoko munoziva nyange munhu akabvuma mashoko haana reverse. Okay, but hamuna kuvati here tisunungurewo. Takaita vakati izvi hazvina nebasa ndezvekundonyora. Kuseka namo serugare. Wanzi kungonyora chete. Kungonyora.